Kwedu naMhanduwe tinokutambirai kunhau dzanyasi zuva rechitatu mwedzi uno waGumiguru. Tiri kurangaridziwa kuti zuva rechinomwe mwedzi uno kuno musangano wekanzuru unenge uchiringa kuti vanhu vari kudei pane kutuhwa kutekaidzirwa kwemari kunenge kuripo. Kwai zvichaitiwa pagomo pakahuni zuva rechinomwe mwedzi uno. Vanokona endai koringa nokumbwa nokureketa zvamunoda. Mapurisa ari kutiwo nyasi yabata mumwe mudzimai wechiIndia anobva kuIndia aino zvinodhaka zvoheroini zvisingabvumirwe pamutemo zvomakirogiramu anoita mapfumbamwe chaiwo. Kwai zvanga zviri mumabhegi acheyo abva abatiwa paanga achienda kumba kwache kuIndia. Idi kana wamubata tinoti pamberi nazvo. Izvozvi ndo zvakanaka. Tinoda vanhu vanotekaidza zvinodhaka zvakadaro. Wamunangarwa nyasi wanga waripo wakanyangarirwa wachiika gamba rawo rinonzi haitoni ngomo pamuzinda wavo uya woHeroes Acre. Ipapo munondoziva kuti vanoramba vachindopaumba vachireketa zviri mapwapwa avo paribe kana chibodzi chino musoro chinenge chiripo. Kwaburika makwaiwo kuti kwai bato reZANU-PF riri kumanikidzira wese wari watungamiri waro kuti wagobise mari inoita zviuru 100 zvemari yomunyika kuti waite zvokubatsiridza musangano wavo wavari kuda kuenda kuti wamunangarwa ndiwo wabenhuke pachigaro. Idi zvakaita kuoma chaiko. Kwaino mapurisa vanhu vakaunza pfuti dzavo dzanga dziri bekunyoresiwa vanosvika 545. Kwai pfuti dzi dzakatohwa vanhu vacho vari bekusungiwa sezvazvakareketiwa. Asi izvezvi kwai mapurisa anokona kundoita chero zvawaita kuti wabenhuke watore pfutidzo dzinenge dzasara kwavanenge vachifungidzira kuti kuno pfuti dzasara. Kwakaita kuoma. Rekai tigoone kuti zvinodini. Nzara inenge ndiyo yakunyanya kutonga kumasoja kureketa kuno masoja nyasi ari kuisa musoro pakati makumbo chaipo nokunyara kureketa kuno musoja mubiyawo akapfuwa nemapurisa pabodzi nevamwe 3 wakabva wasungiwa kunzvimbo yeBeshnaf pamuzinda wemabhizimusi ipapo. Wanga wari kunziwo wakatehwa nokuti wanga wari kufungidzirwa kuti vaine nzvimbo yavanga vari kuda kuenda koba. Wakabva watanga kuridzirana pfuti nemapurisa kusvikira mumwe wavo agwarashiwa kudando. Wotoziva kuti pakaita kunyangariwa. Masoja ngaadi pfama yaidi tusvinu. Izvi zvisvinu baizvi. Makandiwa eMhanduwe kureketa kuno agokonzeresa kureketa kwevanhu kusvinu padande mutande nokuda kwevhidhiyo yakaburika ari kuti kunyange pakaitika uori hwemabhiriyoni 10 zviri pebasa mofanira kundosekerera nokutoti ipapa zvinenge zviri kuratidza pachena kuti paribe chisvinu. Asi iye kana ari kureketa kudando wotoziva kuti pakaita kunyangariwa. Idi anofanira kundoramba ari kundoti pasino uori nokuti paribe chisvinu chinoburika kana paino uori. Rekai tigoone kuti zvichapera sei. Papera svondo pagovhiringidzika Sybeth Musengezi imba yache ichivhiringidziwa nobhamburo peturu. Mapurisa agoti ari kuferefeta kuti zvakambotekaira sei. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviri kudini tichigokunyepai. WaZimbabwe wari muSouth Africa kureketa kuno vamwe wavo zvakutogara ura huri mumanja hana dziri mumanja pabodzi nokusha kwakaita kufukira vanhu vese kuita kunge dhuku chairo. Kureketa kuno kwai vamwe wavo kuJohannesburg wakatandanisirwa nevanhu vodhudhura apa wanga waenda havo kuonamata mapostori. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Asi zvisvinu baizvi. WoZimbabwe Statistics vanoita zvekuerengewa kwezvinhu nevanhu vagoreketa kuti izvezvi kureketa kuno
vanhu vanoita zvikamu 90 kubva muzana vanozvisenzera waribe vanhu vanovapa mari dzokumabasa. Wagotoreketa pokare wakati zvikamu 50 kubva muzana zvo zvidiki wari pasi pemakore 35 waripo pabasa kana kuti wari kufundzisiwa paribe chiri kuitika zvakaita kuoma. Wagotopedzisira wakareketa iwo kuti kureketa kuno izvezvi mumwedzi wakubvumbi kwaiva vanhu vanoita zvikamu 60 kubva muzana nombiri wanga watori kutambirisiwa mari isingasvike zviuru 20 zvomari yomunyika. Obva waziva kuti pakaita kunyangariwa kwaona pari kudari zvisvinuba izvi. Wozesa wati wagoboya mamiriyoni 310 omari yokuti wanhadzirise pokare gwenya remagetsi rokuhwange kuti risvike kuchobva mamwe makore 20. Tiri kuramba tichizvitenda tichiringira kuti tichapuwa nokunyepiwa kuti zvii zvawakamboti wachaita kune kambani yokuindiyayo yagowapa mari. Ipapa tichiringa dzomutambo yakatambiwa noZuro Highlanders Bhoso yakajiwa noFC Platinum 2-3. Manika Diamonds ikakubiwa noDynamo Dimbare nokabodzi. Kepekepe yakajawo Triangle 2 kukabodzi. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa mafuta odzimotika kwaya kubenhuka kuderera mbichana opeturu asi dhiziri riri kuramba rakasimudza musoro pakaita kunyangariwa chaipo. Waramaposa watiwo wachaenda kunyika yeBritain kupera kwemwedzi uri kuuyayo wachienda koringa ikweyo nokureketa kuti akatomboka nyai naiye mutungamiriri wenyika ikweyo Charles wechitatu. Regai tigoringe kuti zvinenge zvipera sei tichigokunyepai pazvinenge zviri kuitika. KuZambia tiri kufara izvezvi kuti kwai wagototi wachada kuwaka fekitari inoita zvokunhadzira mishonga yekudzivirira zvirwere zvomwombe nombudzi nozvakadando. Tiri kuzvitenda dai zvaita makuno yano zvatoitiwa zvapera zvakanaka. Mugwicho waMuseveni kuUganda aripo kare ndiye mutungamiriri weMasoja agotoreketa akati kana akada hache anondoita masondo 2 basi anenge atoenda kopinda munyika yeKenya achigoitora pokare. Unosaya kuti kozvi zvaari kutorota izvozvi apa ndiye ari kuda kuti apinde kugotonga panobva watsano wache idi pakaita kunyangariwa. Tikundoshuvira kuti zvirege kudando. Nyika yeBritain kureketa kuno yagotiyo yakumisa zvayanga yareketa kuti ichaita panyaya yomari dzomutero dzinobisiwa nevanhu. Idi waita tuzvino asi mari yawo ichiri kundohwadziwa kureketa kuno yakaita kukubiwa chaizvo zvinotohwadza. Regai tione kuti zvinopera sei. Pedzisera chikwata choManchester United wamwe wagoti chakajiwa asi isu tiri kutoti aiwa takaona zvisvinu kuti chakajiwa nozvina kwa0 mukutamba kwokutanda wachibva wazobenhuka wabva wazohwinawo no3-2 asi pakupedzesera zvese zvanga zvazvitanhatu kuMan City no3 kuManchester United. Idi zvakaita kunyangariwa asi tinondoramba tichakaringa notariro. Tiri ipapo mabuja. Regai tiboya nezuva ramangwana. Ndini wenyu MHANDUWE WENHAU.